Zviri Mudzimba. Yes, baby. No gara kuro kwe gara ka produce na date. Kopenda gara bala hivi. Sakadzi wokuti. Wadi zimengo isizo rumika unongodongo chibebera koso urombo gara pa side newe unoziya urara pa chest pa didi, you know, it's nice. Apanda vandapiwa ziso. Anyway, Paul, nango baby, I think during the day nambela to my thoughts about nyako aircraft. Thought about it so good. The one solution is either you look for a job, ushanda did zvaruda, or simumogo ndokutsvagira mari ndokuitangira ka project kaunita uri padeni karibu even zvehuku vanhu vakuvaruda mari nehuku zvazara izvi zvinzi nemari mazono you can do huku. I fund that project or your own boss. Okay, thanks Daddy. I will decide kuti ndoita zvipi zvacho. I will decide zvako but kutarire hukura ribhoko zawo nyengwe nemaboss. Okay. So now can you come close to me? Tomorrow quality time kakwalas. Karisa show. Don't worry, ndokusota. Okay, thanks. So what game? But did you something? Money chirimo. Ade. Iwe. Nashaga football. Pambisa guys. Lily! What's that? What's that? Button. Gandhi ndinya yeye. Ndoto susara yaya. Button. Sorry Shama, sorry. Sorry Shama. Sorry Shamar, sorry. Dokba mvure. Kozveta seko sungirira Shamar. Udasiyana chanyana sidi wegere. Batani. Kochi Shamar. Komachanya ribi. Machanya ribi Shamar. This was Opa is really reason in which I do sungiri. Sendi fezanga. Shamar, udakusiya sadza. Usadaro Shamar. Manje kuti ndikusiye nikuwega uri panapo wakadaisuka azviite. Kandifonere chapfuma uye panapo. Kochiko. Chapfuma ndiye main reason ezvinhu zvese zvikuitika ipapo. Kwaita sefuti chapfuma. Nyasonduza Shamar. Aita sei chapfuma. Sidi mwana wake. Mwana ndiyazoziva. Pamutanya wacho mwana wake bwana. Mukuti chiko batanya. Ndiruti. Mwana ndine short mwana wangu cheche. Kuti mwana wangu cheche. Mwana ari mudumbu malili. Sawa. I'm not sure. I've been deceived by these people. I don't know what to believe anymore. I'm sorry, Batani. But achiziyo chikonzero chinoita kuti uzvibvudze mwangu. Ndozviuraya shuwa. Ingaona wechirume tisi chakasimba wani. Kudarika wakadza. Usadaro mwangu. Ndakusiya sadze. Munhu uchinge wapindwa nedambudziko. They want you to be strong because you're a man.
But the moment has now my feelings. They have hurt me in the worst way possible. I don't know what to do. And those who don't chip up and do a copy. Oh, because I'm a man, they expect me to be strong. But in the moon, no one. It's not when they affect the same things that affect women also affect men. Oh, what I can send up some poor butter. Garakan Jamar. But I can describe it, you look to get a chuck shop. Mamma, no mirror, I can describe by 10 hours. Zagao mama. Babatani. Ndiraiti nemwanangu. Kochichaitika. Ha? Right. Wewe. Inga zvangu uchatofa naidai pasina kuti mwako auya. Mama, andizvanaresa vaso. Ndisitombo zoti ndoraramireje kufa kwacho kuna namudza zvose dzipere. Chireka kutaura kudaro babatanya. Handitika? Zvandiomere. Kufa handiko kunopedza maproblems ese naika? Zvangosiyana zvangofanira maproblems ese anongopera. Pfungwa dzangu dziri kuminyana ndakutopenga siye ndife. Uruda kufa? Zvina. Toda kupedza nyaya yacho nanhasi. Ngatipedze nyaya yacho nanhasi. Handiti? Handiti watoda kufa? Ayo, tora mwana. Handiti watoda kufa? Handiti watoda kufa? Kufa nai batani. Oi. Chishanya kunedza nai babatani. Huh? Everyone is just betraying me. Unaweza apana kana rumbondito chana ngandi munhu akanaka wa ndinotsaya nepese pandogona ndite munhu akanaka Mwanangu kufa handiko kunosolva maproblems ese naika? Handiti? Inga zvese uri kuwana wani pane chauri kushaya here pana? Ha? Zvino kana wazviuraya vana iva vanosara nani? Sorry, mama. Chuya kuno. Babatanya. Chichiri kunyanya meza. Inzwa kana uine maproblems auinawo. Unozviziva tagara tichitaurirana zvese zvinenge zvichiitika handiti? Unouya kwandiri totaura handitika? Nekuti ukaramba wakazviviga mumwoyo mako mupfungwa dzako handitika? Ndipo uzopedzisira wakutora gai kuti uzvisungirire. Kuzviuraya akupedze maproblems. Unenge uchitocreate mamwe maproblems akawanda. Sorry, mama. Sorry. Zvawaita hazvina kumbondifadza handitika? Hazvina kumbondifadza. I hope kuti hazvienderere mberi zvakare, hazviitike zvakare. Inzwa unzwe babatanya. Ukazviuraya nhasi, iwe ndiwe unoziva kuti mumhuri menyu muri vangani. Muri inorasikirwa nenhamba yevana ndeye kumba kwenyu here kana kuti ndeye kumba kwamaitanya? Kumba kwedu. Saka ndiwe unenge wakrieta maproblem mufamily mako ka? Ongo. Amaitanya vanongosara vachienderera mberi neupenyu hwavo iwo wafa. Babatanya, ukanga waona zvichikunetsa, paine zvinenge zvakunetsa. Ini ndiripo, shamwari dzako unadzo, aushaye kana shamwari kana kashamwari kaunoziva kuti cho ndina nhingi wandinowirirana naye. Kana isiri shamwari, asi munhu wokuti unokwanisa kutaura naye nyaya dzako. Mama. Ukarega kutaura nyaya dzako ndipo paunozopedzisira wakuita sei? Wakutora tambo iyo, wakuzvisungirira. Ndoda kuti tibve pano patakagara panapa ndichiziva kuti izvo mweya wakuzvisungirira wapera kubva nhasi.
Anditika. Sandina shamwari no. Vese vangonditengesa vese. Pakati peshamwari dziri kukutengesa ipapo pamwe dzanga dzisiri shamwari chaidzo uchawana munhu unoita confidence naye unokwanisa kutaurira maproblem ako naika but usazvite drawback kana kuita sei kana uine problem unouya kwandiri anditika anditika My name. Ngadi kwa bamkhulu. The right my name. My name ndimofana ungomira kumboresa mandona public so. Ndifana kuya kumba uko. Aya kumba tichawe mutenga kama uya kai mimi. Kwa kwakanakere kwa mai uzochera mvura. Meguru aripi? Mvura ikunetsa my name. My guru kaenda kumusha. Oh yangu yekurima. Yangu yekurima kai. Okay. Kwa mimi muchiri kuite. Ende kumusha kwa rusako. Tichaenda isi. Asisetanzi tiend. Abo nowadays niyasora kubatsika zvekare makaitwei. Ai mwakadzi munogona kungotipa something zvokuti kana no chacha yatizombogona kuita. Asi mainini. Yeah. Zvandakonda ndakuona. I realize kuti upenyu is too short mainini. And inini ndoda kuti ndigadzise zvinhu. Upenyu usatoita short pane any of us. Kunyanya weropa rangu. Yeah, it's true, but it seems like manonoka kuzvirealize. Ndozvandinoda kuti tigadzirise kamainini. Tikutozvigadzirisa. Yeah, zvigadzirise because brother yenyu inogara yakatara nezvenyu like almost every day panofona. Wambona tafuma here, but it seems like mese muri two mune kamwe ka that pride soka munako. Aiwa, toda kuti zvichinje izvozvo. And tichazvichinja mainini. Okay. Ko neighbor mkuru, mufunge nenyaya yemwana iyi. I mean pama birth certificate ka. Mufana kakuchinja sezvawo kwanyatika. Ndizvozvo mataura. And ndinotenda chaizvo kuti muri kutora mukuchengeta mwana. And toda kuti tigadzise nyaya dzemapepa idzodzo. But there's more to the story mainini. As far as we know kuti mupenyu tinobatsirana nditi. And ndakatarisa kune mwana tese tiri vabereki vake. Ndoda kukutendai kuti muri kumuchengetedza. Tichigadzisa nyaya idzi. Okay, but I hope kuti meguru makavaudza because inini hangu zvema-secrets ini handizvifariri. Aiwa, maiguru chavaudza. Ene zvakamboenda kumusha, like I said, pawanodzoka ndosikuvaudza chokwadi chese. I hope wanenge wakagadzirwa kunzwa chokwadi. And I hope kuti imimi makagadzirwa kunzwa chokwadi chese. Asi kune zvakatonyanya kani panyaya yemwana uyu. Ma-families ane ma-secrets. Hey, ini ndo zvandisingafari. Zvema-secrets destroyer. Ameno zvazvingori zvema-secrets. Toda kuti tichinje nyaya yekuma-secrets yetimboibvisa. But hapana families na secrets. So kana maroorwa mauya kumhuri so munenge makutotorawo ma-secrets aya mawaitawo futi enyu. Alright, it's okay. Handiti mainini. Yeah, but muvaudze pane kuti vazonzwe nemakuhwa manje kuti Sydney what munongoziva vanhu vemaraini vane dzungu makuhwa chaiwo. Handizvozvo. Aiwa, ipapo topagadzirisa. Sid, uripo? Ngakuna mfana. Uripo? Ndichere mvura. Alright, mainini. Wasuwa tanya? Yeah, anika kusuwa kuti.
ndasiwa mama vili ndasiwa tetewa Udzokera sei kumba? Kwauri kumba kuti mwanangu handiti asi tinogadzisa tagadzisa dzeto wayo uzokuona handiti kanya wayo uzokuona mamariro wayo uzokuona namama wayo uzokuona handiti handiti do you know kuti uri special child? Yeah? You are very special. Munhu wese anokuda handiti munhu wese mukuru mubereki wako handiti ona unodiwa namama Amanda unodiwa namama Imbai unodiwa namama Lili unodiwa namama vese vanhu vanokuda saka zvinoreva kuti special handiti handiti ingohadi chibatsiro kuti tidzaimvura handiti So, Simba sei maini? Ngoda muzive kuti muri munyari sei zvakaita. Hati ari kubasa. Asi munofonerana ka muchiti dali. Uri sei? Ari alright kwacho kwamuru. Ari bo. Ndoda kunzwa izvo. Ari bo makada muzive mai tineta kuchika. Ari bo. Ndoda kuti ndinomuona ino ndakambokuudzai. Saka kana ari kubasa ndichaenda kunomuona kubasa. Alright. Kana bakwenda mufurane kumba ni kupei dzimwe hembe dzake. Alright my name. Alright. Ndichapfura nekumba. Okay. Adipa mama baziva. Kana ziva patakakurire my name. Mwendo wavudika ndikudzosera. Ndati mwendo wavuti ndikudzosera. I think it's a good decision yakaita maitanyi kukusiya nemwana. I know. Hauna unhu iwe. Right. Hauna unhu. Mwana wangu achidzoka. Hauna unhu.